Panapa zvakunyatsa kubuda pachena tava kuona kuti aiwa the ruling party ZANU-PF aiwa kwatova nevanhu vanofarira mutungamiri wenyika, kune vamwe vatofarira VP Chiwenga, kune vatofarira Kembo Muhadhi nokuda kwechiitiko chaitika nezuro. Aiwa pane nhaya yakaitika yakunzi the midnight return yekudzoka kwaED Mnangagwa achibva kuRwanda. Sana penda mashuka romuda nyogwa pana mudoti bo subscribe or like on the bell icon. Pana postwa picture ramuri kuona iro robva ranyogwa nevakomana vekozwa muoza kuti vakomana veZANU-PF vana vemaZimbabwe War Veterans Association vasongwa zvichinzi at 11 p.m. midnight ZANU-PF officials, cabinet ministers and members of the JOC were lined up at Robert Gabriel Mugabe International Airport to receive President Mnangagwa, who was roaming from Rwanda. Guess who is missing on that line, up and why? Panapa vari kuti ndiani asipo paline, but vanhu tsingofunga kwenyu sekuona kwenyu. Yes, munhu you can quickly kana easily figure out kuti General Chiwenga avapo, which means panapa tiri kutoona kuti this kozwa they are pushing for the division iripo, kana kuti the breakdown kana tension yavari kutowedzera iri pakati pemutungamiri wenyika naGeneral Chiwenga. This picture vari kufambisa zviri kutoratidza kuti these guys vari kutoda kuti this tension irambe ichiwedzera, but tazoona kuti pane rimwe picture razodripa vari kuona kuti General Chiwenga is not like kuti vanga vasipo, but yengo yepicture chete, but tiri kuona kuti panapa vakanga varipo pane rimwe picture apa vanhu pavashake mahands General Chiwenga ndipo paanga asipo, but afterwards panozoonekwa aripo General Chiwenga akaisa maoko kumashure. Zvareva zvakawanda. Chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemafactions ava kubuda mubato reZANU-PF. Nekume section medu usanga no subscribe or like, turn on the bell.